Right, inyaya naRaspombe muda kunzwa kuna zvakaitika pandizvo kudai so Raspombe uyu ari kunzi ari kudya shamwari amai veshamwari yake. It's not kuti ari kudya shamwari yaamai vake asi amai veshamwari yake yaanotamba nayo iye ndo kwaari kunzi ndo kwaari kuenda achinodya ikoko. Saka panyaya iyi kai shamwari yacho inonzi Wesley chata nyaya izobuda ndechekuti ari kumapurisa asungwa attempted murder cause akabaya munhu nebanga nekuda kwenyaya naRaspombe. Chachaitika ndechekudai so anzwa nyaya iyoyo iri kunzi yange yangotenderera mbare maraini maomo. Saka mukomana umwe wacho anotamba naye anzi anga angosekwa manje achingosekwa nevamwe vake raenderesa rangozarira kungoti aiwe iwe bvunza kwari kudyiwa nana zvazvangozara kwese ingori nyaya yekuti yanga yangoita se yangotenderera mbare imomo wazvaona manje. Saka pana sekuru vavamba naRaspombe, sekuru vacho ivavo manje ndo vakabva vauya because mukomana uyu Wesley wacho arunzi anga kungota se akungoshaudhana namomzo wacho achitaura zvese zvese. Saka ndo pavakaita se pavakaya vakutraya kunomuonesa kuti aiwa onaka zvawakuita zvikuru wakuita kakurasika kosei uri kudaro chichichi. Sekuru ava yanzvadzi yamai ndiye angauya kumuonesa hazvisiri izvo zvawakuita se wakurasika because ungazotuka amai chinchichi uchitaura zvese izvozvo. Saka pakunotaurirana vachinodaro manje ndo paakabva iye atanga kutaura kuti ko ivo vangagodanana nemunhu ane zera neni sei, shamwari yangu sei, vari kushaya here vamwe vakomana vezera ravo ivo pekuti vangakwanisa kudanana navo. Hapana pekuti vangadanana nemunhu wekuti akaenzana neni shuwa. Chii chakadaro ichocho ndo pakatanga kunetsa nyaya. Sekuru wacho ndobva vatanga kuti aiwa usadaro chinchi uchiita se uchiudza amai zvinhu zvakadaro izvozvo. Mukomana waWesley ndo paakaita se ndo paakatora banga ndobva abaya sekuru vacho abaya sekuru vacho pashoulder ndo kusungwa kwaakaitwa mukomana because kana utobaya munhu nebanga kachatova mhosva kai. So I'm sure vanenge yangowei yekuti vanenge vada kuti adiscipline manje because ukazoma kubata banga watomhondeka ndo kusungwa kwakaitwa mukomana ndobva azonotaurwa naye ndobva aiswa munigekini kuti mandi akutaurwa naye ikoko. Pakuzoexplaina nyaya manje ndo pazobuda nyaya achitaura aiwa ini ndiri panapa because of Raspombe ari kuita se ari kudana namai vangu ndakauya panapa nekuti ndakazonobaya sekuru vangu nebanga ndo mabudiro akaita nyaya dzacho dzese. Asiwo iye Raspombe wacho azobudawo achizvidefenda achitobudisa maphotos emusikana wake achitaura kuti indine wangu musikana ndodana naye kundikagodanana naamai vauyu sei nyaya dzacho chingotaurwa. Asi takaonawo zvakare ko vaZimbabweans vari kubudawo vachisaidhirana naRaspombe kuti aiwa vaida kuti azoenda nekupi Raspombe ari kutogona hapana chakanyanya kuipa pane zvinhu zvaari kuitawo. Vamwe vari kungowanza is like joke rakungotenderera but nyaya yacho yese ndo nyaya iripo yekuti mukomana uyu ari kunzi ari kudanana naamai veshamwari yake ndo mataurirwe ari kubuda achiita nyaya. Saka shamwari yacho ndo yakabaya hanzvadzi yaamai vanova sekuru vake nevanga pashoulder vachinge vachitraya kuda kubata kana kuti kuda kutsuridza mukomana kuti asaramba achijamuka. Unongoziva vana vakomanaka vanongojamukawo padheni unongochingovhoisa because anenge aneta nekufamba achisekwa mumaraini mese manje akungonziona uyu ari kudyirwa amai vake nani naRaspombe vanzi vanhu vese vanongangoti ndo boyfriend yani yamai vacho. Ndo nyaya iri kunyanyisa kunetsa panapa yaizoita kuti iko zvine zvibude pazonzi Raspombe ari kudya mashuga maamai. Ndo nyaya hombe iri kutenderera, ndo nyaya iri kupisa. Saka nyaya iyi yabuda nekuH Metro ndo vanga vanyatsove neumbo hwakakwana ndo source yenyaya kwanyatsobudira nyaya yacho pachitaurwa kuti Raspombe ari kudya mhomzo yeshamwari yake. Ndo nyaya yacho yese iripo, ndo nyaya yacho.